nechikonzero chokuti nemurume wangu ndane 12 years ndichigara naye. Pa12 years idzodzo ndogona kubvisa makore 2 kuti ndoya akandichengeta. Mamwe 10 years aya ndozvichengeta ndega, ndane vana 3. Ndinoziva kuti vana vadya here, vaenda kuchikoro here, ndine 2 vanoenda kuchikoro. Saka tiri pakugara tese kudara akazororwa kuakandituma shure mangu. Saka ine shungu ndiri kunhu anoita zvekukorokoza. Ndakazosvika pakuti taigara ka1 room. Karumu kako kaiti kana yangu yekuna yakaibvinza yaitama murumu yandaigara yachienda kune imwe mukadzi kune rumu yakanaka. Saka ndakazosvika pakutenga zvidhina ndavaka 3 rooms dzangu kumunda. Munda kwedu nemurumu wangu iyeyo. Saka chakazonyanya kundirwadza ndiri kumunda ikoko anga kuti ngamwa hwawa. Pese pamwira hwawa yachita noise kumba. Dzimwe dzenguva aigona kutadza kuita noise ini ndakamunzvenga ndakabuda ndakarara panze. Aigona kuzopwanya mahwindo ewardrobe kana kupwanya mapureti wozobuda woenda kana kuti ndozopinda mumba ndoona munhu arara. Wachienda kuseni kumubvunza kuti ko nhaini zvamaita maizviitirei? Hana mhinduro anotaura kuti ndini ndakaita izvi, ndiregererewo kubva nhasi handichamwe hwawa. Saka musi wokupedzisira kuti ndizokwire dare wakasvika kuti mumba watanga kudaita noise. Saka ndakazononoka kubuda mumba munhu. Tema ndikada ndibude mumba akabva azobva dhoo. Kusvika takarowana zveshuwa akandikwadza ziso iri kusvika ndasumuka ndaenda kwaSabhuku. Akani ndauyawo nyaya yangu yanetsa. Haisi kumbogaza nachiti ichapera, murume wangu ndozvaanondita seizvi. Anondita saka inini handichade. Sabhuku akati nyaya yenyu hazvitoti iperere pano. Kufanira kuenda kwaMakushu ndokuchaperera nyaya yenyu kupi ikoko. Saka ndauyawo Changamire kuti mundidzidzisewo kuti musha wangu kuti unotsomira chaizvo chaizvo. Ndoitawo sei asi musha wangu ndiri kuuda. Ndakundishungudza ndichocho. Apa msoro zvawakutaura ndazvinzwa. Chokwadi here. Zvauri kutaura wari kureva nhema haisiro nyaya pamusoro. Zvauri kutaura chikonzero chapa uchikazoboti nyaya isvike kunoka hazviziri zvose zvipi izvozvo. Nyaya hombe dzatikanetsa ino mukadzi wangu. Ino mukadzi wangu ndine mameta points akawandisa kuzosvika tisvike panguva ipi pamusuru. Nyaya yakaitika nomudzimai vangu. Nemudzimai vangu pakaita nyaya yemasymptoms echipfambi akaitika pamumba medu. Tiri mumba medu ndakati mudzimai mwana wedu wokupedzisira ane 4 years. Mudzimai mwana wedu zvaane 4 years tauda umwe mwana. Hadzina kuti takatenderana. Tatenderana. Ndikazona mudzimai wangu akero nokumwa mapirizi. Amwa mapirizi achiwanda. Ndipo ndakatora mapirizi ndobva namabhoila. Ndamabhoila mapirizi mukadzi wangu akabva anobvazvona. Ndobva anotenga mamwe mapirizi. But paanotenga mapirizi efamily planning akabva anotenga mapirizi ekusimbisa magaro nemapirizi emaapetito. Atenga mapirizi aya ndakazoaona ari pakati pehembe. Ndaona ari pakati pehembe. Ndokubva ndamubvunza, adzimai, inini zvandiri pamba ndakuti here magaro amadiki ndauda mahombe. Handiti kana kuti miri wamutete simba zvakashinzi no. Ndikati ko aizvazvizvi urecha mwana tingaende pamberi vanhu vakawanda zvipereka vandii zvawakaona mapirisi aya family planning yemabhuta makuda mwana pa4 years wakataura kunani? Ndakataura mukoma wangu ndakanipa plani yekubhuyisa. Mukoma wangu haana kuuya. Chakonzera kuraita ndichitara zvakonzera haana kuuya. Yakatondipa plani ndapana wangu hazvinese zvipi izvi zvose tari naye ende unobhuyisa mapirisi ende zvishore kamabhuyisa akatondibvunza. Inenge unplanned ka inonzi unplanned. Yekubhuyisa mukadzi oita mimba kasi haasi kuida. Haasi kuida asi takakatawirirana. Nyaya yanga iripo yanga rekutaurirana. Tishike ndamberi. Zvadaro. Pana mapirisi yekusimbisa miri nokusimbisa izaitika. Iwe shamwari. Soka panyaya yechihure kuti ndoma ndikutenda kuti ndoma symptoms akatape. Wamuti woyi ureka. Pakata masymptoms echihure. Ende ndikanozombata kumashure. Pakafamba sei? Ndoba ndiri kuenda. Ndoba nonyaya kuti tizosvika pamuzowa manje. Mudzimai vangu ndataka kuona mufoni musina macourse, ma-doubt course. Ndobva ndangoti pamwe mistake. Izvo rekutanga. Rechi 2 ndobva ndaona futi musina ma-doubt course. Ndobva ndaseta call recorder mufoni momudzimai vangu. Pandikati nini nofunga maana marecorder ndikasvika call recorder yakabvisiwa.
mudzimai ndakazomufonera achibva kubasa kwangu akokukura kuzvikoko ari pa700 meters kusvika pamba uri kupa kana ndiri pahanzvadzi yangu inini anonzi amaiki aizosara kusvika kumba received call yangu ini manga mustorina received call ese manga mustorina musina ndopandikashaya pandikaseta futi handiti ndobva ndaseta futi ndobva ndikabva ndasiya zvakaita zvakadaro musi wandikazonetsa kuti tizosvike pasabu kuti tizosvike kuno ndakasvika inini kuma4 chibva kubasa nine munyina wangu nomuzukuru wangu tine bhaiki ndasvika kumba bva ndopinda mumba ndobva ndadya sadza ndakazonetsana panyaya yefoni ndakuda foni kuti ndichitsvage magoregodha angu bvarambira foni ndobva ndakawa zvakaitika zvokuti uyaivhisa kuda foni inini ndichivhisa kuda kurambira ndichirambira foni nokuti mwatasati kamarika mwiri wangu izvozvizvi mukatasana muhurumende kana mwatasana pesa kukuwara kupi iyaivhisa kuda foni saka paakavhisa kuda foni chikazondipa kuti ndizotomuruwe ndakatozvipa ndikazomupa hedha 1 akanga andibata kusasuka ndopakatoti ndinokuwara ndakaita sei ndakangompa hedha 1 bvandamusiya akaita sei ndobva atodora ndopakabva papera nyaya yedu bvatanga totuka asi kaotuka ndobva pakapera nyaya yedu babi kutuka paakaita pakabvira munhu akayambobata akayapamba achita ndasvika pamba akasvika wachituka ndikatogara pamusuwo ndakagara pamusuwo wachituka ndopakasvika wanga wasina kupfeka tiri 2 pambaka akasvika wasina kupfeka ndobva ati amai amutoni amekavhumbo endemo ndasi pindei mumba munopfeka ini ndobva ndasara pato shamwari ishamwari yangu shamwari ndikutobva kubasa izvozvizvi ndatoudza naadzimai yangu kuti vana wabvira kudhara wachita sei washinesa nokuti patainetsana uyaidedza ambuya vangu ambuya idina tiri padhuze padhuze ambuya idina saka vanhu vese vaita sei vaizvinzwa adaro ndobva auya akazosumuka adzimai wangu nauyu nyakubata uyoyo ndobva waenda pano rodhi iri pa about 50 meters kubva pamukowa ndopakasvika ambuya wakangosvika ndikatogara pachirimu pachivhiri chiri pamusuwo wakatosvika noita sei nokutondirova wakandira shamu yekutanga ndechituli pakati nhamai muri kundirovera kuti ndaramba kutongwa here nomwana uyu tiri 2 naambuya wangu ambuya ndobva wandisiya ndobva tanga kupopota mapopoto akaita ndokubva wasiduruka bva wadzokera kupi munda kuyepi ku50 meters kwaenda awa nomurume uyoyo pakasvika isina basa alright mama madhild cause angachienda kupi foni urasa madhild cause foni kuti izoivhire foni seri kwefoni kwangu ine $20 yakanga irimo aiyo aisiyo issue madhild cause aizomedzwa here chichaiitika marecordings chichaibva ne pamusoro changami ini foni yangu ndagara ndirotongodhirita mameseji everything ndrodhirita kuti ndizodhirite ava vakadzi 2 vakaenda mumashure mangu pavakadzi vavo vese vandagara ndivati ona vakadzi vako vese vokuuya pamashure pangu zvinhu zvandiroshande ni ndo anodya nasi unoyo namba 2 kuti azoenda amai madhild cause munaabvisirei namarisei ndakavarambidza kutaura nevakadzi vavo nokuti vagara vanondidisappointa vakadzi vacho saka ndimaiona mameseji foni mavo ndozvakazonditumawo inini kuti ndidhilite foni yangu maidhilitirei makachena kuti zviwarwadze kuti vasvike pakuzondibvunza ndozvandaitozviitira izvozvo uri kumuda mukadzi wako alright chichimira ngatipotangira gadzisa vana imi vana izvi murume ukumuda iwo akagara sei zvakanaka mwana kufunga kwako kalife kwanga umuchinjire kuti ati anzi murume ndikumuda mambo ndoda kuziva ndingagarawo sei zvakanaka saka ndibatsirewo kuti munhu angagara sei inini doro ndinono taura doro ndinono gara zvakanaka kwatingaiteka ngangondiro semurume pamba izvi zvimasymptoms zvechihure izvikezvi zvakatomboita mumashure katomubata inini chaichayeka ngaatozvisiye zvachose zvakanaka izvozvo ndatenda zvakangosiya zvinhu izvozvo ko imi amai uyu kuti mugarawo naye zvakanaka muda kuti aita sei pamusoro changami nemakurukota
chekutanga mbonza patatanga kutsanangura ndateerera ndane 12 years chigara nemurume ndati ndabata mazwi ako iwe kuti aita sei azive kuti ndine vana naye vatatu kubereka ndingatadzi kubereka asi ngazive kuti vana vanoda kuendeswa kuchikoro vanoda kudya vanoda kupfeka ini namo yacho kuti ndinodawo kudya ndinoda kupfeka kana ndichivanyepera ngwandipupura kuti vane zuva rwakatengera mwana hembe kana kumutengera school fees yekuti mwana abhadharwa aende kuchikoro ndiwo ari apa ngavandipupurire iyo kesamwa Pastor pane pekuti handiti amai ukazviti ndiri baba pamba amai ukada kuzvitanga uyu ndiri baba pamba ndii nokusiya unomboita sei womboita apa yandoda kuti titaure zvishuwa zvautaraka handisi kuzviramba asi nyaya yekuti aiwa wagona murume asiye bhatye pai saka ndatenda kuti iwe wabvuma kuti zvishuwa ndine weakness yangu weakness ndeyekutadza kutora responsibility yangu yokuendesa vana izvozvo wagona mini wahwanda ukuda kuwadza mashoko ndanotora ndaida kuti ubatwe pamhosva yako ndasingada kupa mhosva ndega kana waitenda ndanogadzisa ipapo zvinhu zvishoma zvaunoita izvo zvinooneka vakadzi vanorekodha ufenda kuti achaita chinhu chese nemwoyo wake haana basa nechaakuita iye wachibudisa mari yake nokuti anenge achiona kuti uri kuedza nepaunogona kuti uite chibatsirana mambo ipapo ndapatenda ende ndoda kuti zvatiri mudare izvi zvinhasi uno handiti inini ngangondipe nzvimbo yangu sani sababa nditanga nhasi oziva neripoti yekuti zvezvo akatenda zvezvekuti mazinzo amai ouya kudzoka kuti mupi muno asiye ngani tosani sababa vana ndive vangu inini zvisinei pano zvakatoashureka vana ndivani aiwa vana ndivenyu mese ndeveripesi kasi vakudza dzinza rekumba kwenyu yes but ngangondipo mukana wekuti kana pakatonzi vana vadakuta pakadaenda ondiudzosa baba pano zvakakitika pavana ondiudzosa baba kwete kuti unozoona atoita ndakatikubatsire zvimwe zvinhu tinokonzeresa tega usatendere kuti mukadzi akutsunzire uchidya zvasunzwa nokuti zvazvinoiri kuona mai vangati ndiri mukorokoza vanosvika kuchikorokoza chikorokoza chinomboziva kuramba kachi ko kana charamba vozodii totokorokoza titoshanda tese ipapo but ndikuti usazvitendere kuti udye mari yamai avaita 10 years vachikushandira iwo pasina zvaukuita uchitora mari yako aiwa chirega utsanangura chikupfugama apa kapo uti madzimai andokupika madzimai ndaamunhu kwaye ndinobata huku yakati tutangire pahuku kapo kuti vaone munhu achinja because kangaite school fees $30 huku ichita 5 hazviti ita bata nhenda murando budisa kutoni mobata huku nozi waparini mazino amai ende mogara zvakanaka kuenda kuna sabhukuva torinotedza kugara zvakanaka ndakufambisai ahorapa ndo baba venyu mhuri kana ndazvita ndichakumbira regero kwamuri uyu murume ndamufarirawo anokuvidza kutora inonosaina ubude udzorere mukadzi mari yedare yakakwirisa dare utaura hii uyu akamboya munhu machiramba mwe mukadzani ndiwe iwe ondaiti chimina kuseri uku iwe ndopanga ndikaya ndikatomirira una mumwe mukadzi auni handirekedza wawa akana kuti inwa ushoma kabo kutaura iko pesera Kindoweza kanaye pasi anatokutendera kuchemche kuti asi kuda kuzonda kuti achingobva ipapo ya
kana wakusa mvura pano unomira mukadzi mwana mudiki wakumba pfungwa dzokuti awedzere zvinhu ka kuti vamwe vamuone zvinhu anenge achirowa akanyangara mukadzi ndosaka siya yose ino zvezve zvinokuchinjisa munzwa uchaita chisumuka waende kumba hanzi makawari pasina kupfeka nyaya yekuti pavari kuti ndanga vani pasina kupfeka tairwisana nawo saka next do akazouya hembe yangu ndiwangu atobvarura ngotori usiku titori kubakoya kwangu bata kwatotoka hembe ivana ndo akabvarura kuzoona saka akazouya achibata ndiyakaona hembe yaita sei yange yabvaruka kwetoti ndaitofamba ndisina kupfeka avanozondi mawandira nita danga redu rekutadza kwenyuro chazozvita futi